Rukariro urwo rwangu rusimbire kuna Pane pamwe paunoti handichadi vanhu, handichadi murume kana mudzimai wangu, ndakuda kumbomira naJesu. Ndakutaura nemunhu waMwari, imbosiyana nevanhu, imbopinda kunga mumota kana mubedroom rako, vhara door, obva wati, "Jesu, ndave nemi tiri vaviri." Vanhu vangakurasisa, ende muimba anoti kumwe kwese kunonyudza, asi pana Jesu ndipo pega parakakotsekana. Anotaura, anoti kunyange ndave nedima, pane dima rakawanda rinatosangana naro mukati meupenyu, dima rekurwara, dima rekuramba, dima rekusiyiwa nevadikanwa, but ruoko rwake mumhepo huru ine simba. Bata ruoko rwaJehovha. Kana wamira naMwari, shoko raMwari riri pachena, ndiye dombo uye ndiye nheyo. Hey, kumwe kwese kunonyudza. Ndofarira mhani pachirangano apo. Tinoziva kuti wakarangana nevanhu vakawanda zvinhu zvakawanda, but vamwe vakakurasisa. Vakamborangana kuti chaita zvakati, but akazoti handichakwanisi. But kana warangana naJesu, zvinokupa rusimbiro pakati pematambudziko. Oh, how I love Jesus, because haarasise vanhu vanomira naye. Kana ukasarudza kumira naJesu pazuva ranhasi, Jehovha uchakubata. Let me talk to someone this morning. Usabate Jehovha. Ukamubata, uchamurega. Rega Jehovha akubate. Kana akubata, anoenda newe. Taurei kuti, "Mwari, ndaneta kukubatai, chindibatai murimi." Mambonzwe here pastanza yekupedzisira? Kwanzi kudii pastanza yekupedzisira? Kwanzi kana achinge akuuya, ndopada mani papa, kana achinge akuuya netsuri icharidzwa. Hey. Kana tsuri ichiridzwa, kana wanga wakamira navanhu, ndopa uchiona kuti hauna kumbenge wakamira, but ukamira naJehovha, acharidza tsuri. Iyo tsuri ichamutsa even mabhizinesi anga adonha newe. Iwe uchamuka bhizinesi richisara. Kana wanga wadonha muchitema, uchamuka nokuti unenge wamira naJehovha. Ziva ukumira naye, usamire nevanhu. Ukamira navanhu, wakundikana, but ukamira naJehovha, unowina mukati meupenyu. God bless you.